pamusoro ichangamire chakaita kuti tizouya nenyaya kudai inyaya yekuti tine makuva emadzitateguru edu ari pachiuru ndofunga chaingorimwa nababa wake kubvira kumashure. Saka panguva yacho neyoyo vachirima vaigumirawo pachiuru papa kumakuva anga vasingaende vachichiti zvakangodaro kuti asino dambudziko nacho. Saka kuzoya kwazoitawo pabva pafenzwa makuva edu ese aya. Ndifunga pekutanga takatombogara pasi tichida kuonesana nawo sevazukuru. Vazukuru honai makuva chi mutemo unoti makuva evanhu afenzwe. Mamadi mangosiya chigepere makuva iri kuitira kuti patinenge tichida kuita zvatei tichida kuitawo hatizonyanya kutambudzika. Do pakabva panetsa ipapapo kuti titadze kuwirirana vachitozve kumutemo kwacho ndo zvatinotoda. Saka kuti tiwirirane tinzwanane takana kuti beta tuye kumutemo. Mutemo ndio unokwanisa kutigadzirisa wotipawo kuti zviriko here kana kuti hazvipo. Nekuti tinotogadziriswa nemutemo hatikwanisi kuuendera pamberi ndo pane nyaya fenza makati makuva afenzwe mutemo wakati makuva afenzwe. Taitongotaurawo panyaya tichiti pamutemo guva risiri rako kwanise kungochirisa muwaya mako. Nekuti tinogona kunge tichiuya tichida kusakurawo makuva edu kana kuvakirawo makuva edu hatikwanise kunge tichizoya tichisikokumbira nekuti apa pagara pakavigwa madzitateguru kubvira kuna sekuru edzisekuru. Madzitateguru ndofunga 4 akavigwa ipapo. Chidziva ndechekuti kuchitsanangurire dai kuti pakafenzwa ndofunga neava vakafenza nzvimbo yeziri yavo. Kana wati noti kana vakafenza nzvimbo iri yavo chii chinenge chaita kuti utase kuamhamarire because isusu chatoda zvacho kuti vakafenza here munzvimbo isiri yavo kana kuti vakafenza munzvimbo mavo. Ndapanzwisisa mangu vakafenza makuva asiri avo. Ndikubvunza nyaya yenzvimbo. Haisi nyaya yenzvimbo mambo inyaya yemakuva. Inyaya yemakuva asiri avo avakafenza. Chii chakatanga makuva nechii? Makuva akatanga kudhara mambo. Makuva akatanga kudhara. Adeno muteveri. Ndevadzi vemunda mambo changamire pamusoro. Garei taurei makagara. Munda yoyu ndewangu wemakore nemakore. Ndakapinda muraini mu 1964. Zvese kupegwa kwamadhunduru ndakaenda apo. Saka makuva aya ari mudhunduru mangu mumunda mangu. Saka kufenza kwavari kutaura kwacho takafenza. Kuseri kwemakuva kwacho ndaitokurima. Makuva ari pakati pemunda. Takafenza. Afenza muzukuru wangu akandikumbira kuita project pamunda apo. Vakazouya baba wavafa. Vakangonosvika vakapinda mukati memunda vakadimura waya iyoyo mwana iye akatora 2 weeks asina kuivakira achifungidzira kuti pamwe vachadzorera pakare. Akadimbura ndiani? Ivavo ndawagarapo ivavo mwana akati handimhangare pamwe vachaenda vachadzorera waya yangu. Aona vaita 2 weeks ndobva zvamurwadza waya yake yadimburwa yaita 2 weeks pakakakanurwa. Ichokwadi ndima akadimbura waya. Mambo ndingapindura ndichiti kwete kanditsanangure maziro andinoita maipinda motikari ndokuti naye muzukuru manje motikari dzimirire kuti zotakura bhodhi hazviite kuti adi kuti utivhurirewo apo kuti tiite kutenderera gwedhi rako kukure. Akati sekuru muriziwe ipapo kuti mbuya kana muzukuru wako maridzivepo vakati ava sekuru zvamataura imi mene munobvisa ini kana kwakunzi kudambura kwete zvakuratidza kuruvengo. Ndakatosunungura kuti kuti mota dzipinde ndokuzvira kuendesa uko. Kana dai vakauya vachiti zvamabvisa dzoserai ndikadai ndinguva chidzosera. Takaita kukumbira pamusoro ichangamire pamusoro dzambodamburwa pinjisi vakati vachikumbira kwete mambo pinjisi kana vakanga varipo ndofunga panhamo panoya vakawanda handiti hana kubata pinji. Ndakatosvika pamba pake ipapo ndichitokumbira kuti sunungure. Tikanosunungura kuti kaite dhunzani rimwe chete single piece yakadamburwa hapana. Zvakaitika pamakadumbira mwari papa nenhamo. Nhamo
takutokumbira kuti matopinda sekize pagedhi atina vakatanga kana muchikumbira kuti mutazira kupinda mukati sunungura takasunungura anobita makazokumbira muchitikidze pagedhi apana inenge nsimu uraitaura chamwari pamusoro ichangamiko vakauya kuri kuseni sekuru ndatingatombofungira kuti vangavigwemo mumbozi vandichikura dhara chekufunga ndazvo 1990 ndambona ndaona pachigwe vana munhu saka ndaitombona vachavigana bhozi mumusha medu suka munhu hatisongovigana muyadhi make munhu imi ndatakakura chima saka tine project yatikuita pamunda ipapo pane pavatonotengesera apa pandakaisa bho muyadhi mavo pane project yandakuita vakatonotengesera pane guwa remukoma wakapedzera kuviga pamba pavo ndakatorinyenyeredza pandakaisa waya yangu yandakaisa ndakatosiya makuwa ndichingoziva kuti ndopavanovigana sefamily yewachidziro ndakatofenda pakatotengesa ndichiza bho ndakatosiya guwa ndakatova ndakati apana sekuru handisi kufenda ndichasiya guwa renyu riri kunze saka ndakuva ndopa vachafenda but kuseni ndichibva ndosiya mumbe pane zvandoisa kuwaya kwasekuru wangu vamamtimaika ndichizwa kuti ndatona vatodambura waya vatopinda muyadhi vakutochera guwa mumunhu bhozi pane mukomana basa anogarepa and havanada kukumbira vazouya hwati hota sori ndozvateta ine ndakanokonfranta ava ngo ndanzwa kuti ndowazvo vachidambura waya vakatungamira vanhu vachitipinda vakanoramba zvanzanzi apana chatikuisa tata alright it's fine nasekuru apana problem kula vakatozouya kuti vanikumbira pinjisi ndini ndakatovapa but vada kuramba ndakati chisunungurai waya iyo mukwanisa kupinda zvave mwana muda ndakatovavhurira gedha cho ndini ndakatovakinurira ndakati chipinda ini apa kana mabvisa waya dzangu dzandakaisa apa bcause pane mbudzi dzinobuda dzienda nekusairo kana mabvisa waya mozoyambita muchidzorera but waya vakasiya vadambura vangosaya dziri padziri 8 dzakati bvu handina nakumangana handina kutaura navo saka ndikushambusa kuti uyu munda wandakafenza munda yamabamwe yanaitoma i4 madhudhuba ndakafenza 2 paipo chete makuwa acho atori mukati ini ndanabva ndaona pachigwa munhu kubva ndichikure pane makuwa akawanda makuwa anenge akati wandei akatombo akatokumbira vakatisa matombo handavatambidza kupinda akudhara inavaona muna munhu achigwa ipapo kubva ndichikure akudhara vatokumbira vachitesa matombo awa taura tinzi ndaida kuti makuva ari paya ndopanezi asekuru yobaba kwawaviga kupiwa nanambuya hanzvadzi amai vababa mukoma wangu vanini nahanzvadzi anotosvika zvekuma 12 kana 15 pamusoro yechakamira pane mamwe asina kuvapa ari unyepa ma patone mamwe asina kuvapa chikada kuvaverenga pane mamwe asina kuvapa saka nhau iri papo ndobva taida kuisa matombo 3 rambuya nerangoma neranzvadzi ndokuchiti ndakaenda kune mumuridzi weproject ndikationa muzukuru takuzovapochi matombo umu zvanzi asekuru munongona ivo yase ndekutamba munosajecha kunzoku mozorisa ndikati tikasajecha kunzoku una muzukuru kuzoritora futi kunzoku tichisa futi mukati hausoda nedhabholeo muzukuru akati ava sekuru noproblem munongona ikuita sei yekutamba so ndoloro ndorabva rafa ndaraunda changu kuititi ndopazotanga nawese kuti tivige munhu ipapo hanzi tikumbirei matombo acho tichada kusamwa matombo ipapo tikumbirei saka wenyamamungade kukumbira ndonya yatakatombonedzana nawo futi pane munhu churu manje zvakaita mairi kuri masapo churu zvachakaita ndovautoshandisa dachakachiri pakati pemunda munda unorimwa handiti zvainetsa churu ichi chitori kunze kuseri kwechuru kwekupedzisera kwemunda konei hachiri pakati pemunda chiri kunze kwacho kwavo yatoota shani kwatoneroti animazona yatoota shani saka kana chiri kunze maitokara kune rodi makati mishandisa rodiyo thank you ndovavharwa fenzi yacho saka takafenza ota shani takatikumbira kune kuyanditirwa sezokukunzi kune makuwa bururu ndoza gedhi ritoripo vatokopinda tazvanoti handitomba vakapinza gedhi riripo kune vada kunotsvaga munda mangu unekode munda mangu takuzokubhadharisai manje sori chanamberi hapasi pamusangano wasabhuku pakana kamunoita kwenyu kwachidziwa kwazviro zvamufana kuva muchititira panapa ndatiratidza unhu hutipa kumana taratidzwa mai vozotaura pamusoro
churu chiri kutaurwa ichi chiri mumunda kunozonogandurana neota chani ndokunotendekwa kuti ndo demarcation yemunda uyu. Saka isusu takufenza takangotora munda wedu wese ndobva taisa mufenzi. Ava vachida kushandisa kuzouya kumakuva havana kukumbira mumunda ndemedu vaifanira kusana kuratidza kuti savigani tiri kukumbirawo kumboshandisa pachura tova tichipinda ini tokuvhurira gedhi but vakatikora fenzi musi wavavigana imomo manga muine zvinhu zvanga zviri mune maonyeni atakatakani vaitsika maonyeni vachitsika waya. Izvi zvenyaya dzekwachidziva idzi inyaya dzemagenesi izvi zvese zvokuda kungoya kuzoti mangarira idzi nyaya dzokuda kuwachisana takada kutarisa pane nyaya chekumanga chakamira adzisi nyaya dzese idzi. Musi wacho vachivigana mumwe aingodhambisa waya achingopinda waya akasara dhamba kudai asi pane gedhi vane nyaya dzavo haisi nyaya yekuti anzi munda usuri munda wababa wemundu akatongokura munda imo muri mumunda medu asi kungoti kana munhu mwaita dambudziko unogona kuti tiri kukumbira kumbopinda muchuru medu tivigana chete ndotokati munhu maifana kunge makakumbira mhaka kuti tiri kukumbira kupinda mumunda asi wakadimbura fenzi vakapinda. Zvakade makuva ko makadiburirana kuti musati maningirikina musati mafenza kuti teida kuti vanhu mungoremekedza vanhu vanenge vaita sei vanenge vafa. Kana muri kuziva kuti ava vanhu ndo pane hama dzavo mangoasira mangofenza muchibva mangosiya kuti makuva ari kuenda kuma mataudza kuti kunobva muchaita sei hamuchapinda matoziya chi mugano kana vachizoenda vanenge vachienda tisingazoti makuva achona ari kuita chivakuno pamusoro echangamika pato pachura hapasina churi kuti vachavigana munda enda kutoenda kulendi kwangu kwese uku totokurima ndaitoparima kwese uku tinongorima uku takatetsa matanga kudharawo saka nyaza kuti pacho patatamba vachivigana uye iye akuda kupikizana nematetegura baba wake wakafa akaviga mad mao mukoma wake akafa akaviga mad mao saka matetegura irapaa munhu andakabva ndakaviga pape mutemo wapo mazuva ano nonga takangana kutaura tisati tatanga dai muno mamusana ndonga vanhu maita zvamaita zvino hapasina munhu achabvumidzwa kuigirwa pamba kune vanhu vese vari muno vanhu village rakufanira kutotsvaga pekuti makunovigirana ndo kana mati muchati ndikupe example sei kwazota voti muri kwazoto inoigirwa kwakadai muri kozita vatorwa mukutengesera vaivai vanovigirwa munenge muchiti vatorwa pamwe munovati vanovigirwa uku then vochibva uku kana vachizosangana pakati vachasangana pachi izvo ndo zvatovapo hapana munhu achabvumirwa nokuti tiri kuziva kuti saizvozvi zvaapo izvi zvokuti vanhu vanenge vakuti minda ndakaisa munda wangu apa hapana munhu achakwanisa kuuya because minda yekumareserva it's not permanent zvosaka ichinzi reserva it's reserved area yekuti unogona kungobviswa anytime tichikubvisa kuti tadaita project yakati ipapapo takukuendesa kuno kutsagirai kumwe kwataitawana nzvimbo. Saka nyaya yenyu inyaya diki yekuti mungadai makangoita kuwirirana because hazvimakuva izvi zviri zvokuti vanhu takatogara pasi ndakati nanaomba kwavo takanowirirana takati munongopinda muchita zvamune muchida each and every time handi ndokurambidzai nekukumbira pamusoro pezvo ava iyamazera natidziva vachazvikukumbiro pavanouya kuno kana pavanotaura ngavagone kutaura chokwadi chete vanonyepa matsotsi kana unoziva hapana chinorwadza kufambisiwa mahara kana kutarisiwa nguva anditika but uchiti ukabvunza munhu asati ari kunyepa ukataura poindika aoneka vatuka vanhu vakaita maamiramiro uri kunyepa varume ava vakazara nekunyepa zvinhu zvechokwadi havazvi kuzara nekunyepa chete asi pamakuva apa besides kuti vari kunyepa isusu taada kuti mimumbotaurawo chokwadi chenyu musi kana mamuripo pana because aivigwa anga ari sabhuku mawana muridzi nguva iyo ndianga ari muridzi wemusha anozikanwa namama zvoroti taitofanira kuya kunhamo iyo saka tingadai takatorambidzwa kupinda dai takauya nekuti ndakatovavhurira gate kuri kusei ambuya vedu isusu vakavigwa kumunda kwana apa munda mawe va pachidziva ndokuti makoya anazanauya vedu
pane pakatonogadzirwa makuwa vakatenda vanokumbira bekutukunogadzira handiti hapana chakaitwa mukugarisana saka ndiri kuda varume ava ngavagone kungotaura chokwadi vasataure nhema pese paunazoripota kuno takaima vabheta vanova nenhema dzegedzege kuno kwose vanhu maipa vanhu minda pane makuva chijaiti muzopa vanhu wozisusu makare kare taitoziva kuti makuva aitotyisa kuisa pamba aitotyisa zvazvemazuva ano zvokuti munoisa munhu guva chini madhundura aipopegwa isipo nguva iyo chakadipindure makuva mazira tunoita makuva ayataura like edu kuneyevava makuva akatanga pasati paito zvemadhundu pazopiwa munhu dhundu rakanaanepanechukuchii makuchuri chamunda vangu handina vanarambidza kuita zvese tinongobvumidza akatoti vigwa kwachidziva but nhasi toendei otinoti kumunda kwedu makuva chete kana tichienda totonakumbira tokumbira kuita zvakati makueda nawo iripo varume ava chokwadi mambo ndotati kukumbira kana mwe musi wachati ripota nyaya takaima vaferefeta vasatataura chokwadi matsotsi taura apo chamuchele tofunga isusu tichizvarwa tichikura makuva atonakatoeswa kudhara mukati memunda vanhu vachingovigwa ipapo pachumbi ichochocho saka pakangotadza kungoita inonzi reason capacity chete yekungodai vakangoti pamakuva apa zvanga pane makuva kudhara chirega tichipenza uku tisiye kumakuva uku chetezvingodiwa chete asi kuti ivo maitiro vakazoendere kuti padori nemumwe akatopa haana kana 3 years akatoiswa kudhuze neikokuwo mwana mukomana chati paingogara pachingovigwa vanhu sekutoti chero amai vavo vakatouya pane mamwe makuva akanga pakudhara kana tichiiwonezana mai unondanza mai kwako yauripo vakatouya makuva yocho ivo kana vachitaura kuti vakauya pasina kwana amai vedu isusu vakatanga kuuya vakauya asipo here makuva acho ana amai vedu isusu vakatanga kuuya mambo ari kubvunza kuti imbi pane makuva handii nekuti ndewaniziva kuvari ipapo ava amuyokwana pamusoro changamiro pananga kuti taurira zvisu tinova asi chatitida varume lesenekuti kumavhileji kwenyuku munenge muchiitirana maagenesti but kana mamunomudare mamamo kutaura mutesi wako iwo uri kuti mumwe munhu achitaura kana waona zvekutaura munhu asikuwirirana nazvo ndinokupa nguva kunyazi kutsanangura ende kana wakutaurawo hapana munhu anokuita sorry changamira ndakunzwa ndokumbira regerere taure nyama yacho inini panyaya yekuti lende varambe vachipinda kumakuva kwedu isusu taita project takabata bhoo kumba kwavo apa takawana mvura the opposite side sevayawi mulende medu isusu makashayikwa mvura makanzi mune ropasi ndobva tawanira mvura kulendi kwavo vakatitengesera lendi vakati kutipa mari isu lendi yedu ikupera iwo kwatesa bhoo vakatitengesera vakati ngotipa mari isu lendi yedu ikupera vari kuisa makuva isu kwakwatesa bhoo vakatotitengesera tofunga iposhini yakaita kunge this room kwatida kusa bhoo ende patakatofenza pane makuva avo efamily yavo takatosiya kunzi hatina kufenza tiziva tingoza ndokwaanoviaaaazoilendi tikati itsofozibozi tikuda mvura saka isusu wailendi yedu yoramba ichipera isusu yuko vakatitengesera vari kutipa mari kana lendi isina basa pamakuva ari kutaurwa makuva ari mukati memunda zvisinzi kuva pamakuva ichienda kuota shari kunotorimwa futi saka ari mumunda ende havasipo vanhu vachidziva chete vanoringwa ipapo kunyange vakatobva kwachwaka chikazoita chivanhu chavoana amazaruro vakauya vakakumbira vakakinurirwa bheki vakaita chivanhu chavo vakataiwa tatemba vakadzokera saka pandizira kuti kufenzwa pakaitwa pane gego iripoinautazisere kana zvisinakumbira tadabvunza achiti
mukurere kuti hapana here ipapo chete ndo pamunongoda kuti vanhu vanofanira kuita sei kungovaviga pamaona kuti paiswa fenzi hapana here pamwe pamunogona kuti muvige vanhu veizvi because makuona kuti apa paita chi because akatada kuti vanhu munogarisana mune zvakaita sei pare zvinezvi mambo hapana here pamwe pare zvinezvi hapana nekuda kwekuti mutemo wekuti munofanira kungoviga munhu panzvimbo imwe chetedzo saka iyo ndo yanga iri nzvimbo yedu iyoyo. Saka pana anoda kutsanangura mambo ndepekuti muri kuona mhuri iyi mhuri vazukuru ani muri kunzwa baba vavo vachiuya naamai vavo mumusha umo ani muri kunzwa vakauya vaina amai vavo baba vavo hasi muzukuru kuti umwana womwanakomana kumumba medu vakauya naamai vavo ndokubva amai vavo vagara mumusha nababa vavo ivavo ndokuchinzi naseku hamungasvai pekurima hanzvadzi minda yekurima iyi chirima apa pauchigumira pauchirima pauchigumira makuru avo yatoriko nokuti ndo pana ndo kana ndichitenderwa mambo nditange kutaura kubvira kumusoro kuti munhu akauya nani akauya zvese izvozvo kapira makatogamuchira zvakapera but isusu ava tiri kutaura kuti vakafenza muchine mekuti mavamba minda yavani isusu takuti hapana here isusu chatoda cho tinogarisana mune zvakanaka hapana here pamwe takuitira mangwana kune vachazofa kati vamwe vakakati mima vafa pekuti munotanga ende mima hamusiri muchanogara muri misheki nakurikaridziwa kwenyu makutonoshedzera village rese toda kutsvaga pekuisa makuva vanhu voidentifya vanoiswa makuva semusha izvozvo kuti pachaitwa sei pachaitwa kana pane chivanhu chamuda kuita makutozokumbira kuti tadaita sei tadanoita chivanhu chedu moita handifungeti vangakurambidze kuita chivanhu chenyu makuita vatesines takukumbira kuitira kuti muwane kwanise kugarisana musarambe muchiitana zvematara mochitsvaga inyu tokuita sei apa mambo ndo vakukupai go ahead yekuti mochinotsvaga pekuitira mamwe makuva kana maona because apa mucharamba muchiunzana kuno kumatara muda kuti yamani ndinotaura kuti changamire mukutaura zvakanaka nzvimbo dziriko chete nzvimbo vapedza kudzitengesa nzvimbo dziriko dzekuti panotorongwa tokunzi apa ngapaende pavigwe vanhu apa ngapaende vanhu minda iriko asi nzvimbo vapedza kudzitengesa kana takuda kuzoita chivanhu nditi pane mamwe makuva asati avakwa mavharirwo apakaitwa nditi gedhi kupinda mugedhu asi kuti uye pamakuva isecurity fence yese yakaita sei yakafenza kuda kuti kana ine ndatikazonzi tauda kuzorova guva kudaita sei atipindi apapindika because hapana vamusore ndanzwa shoko ramatsanangura kuti ndakarinzwa pachifamba sonzakapera rokuti hakuna munhu achabvumirwa kuviga munhu pamba takufanira kunoita dzanga dzemakuva kunze kwemusha saka ndari kubvunzo inini kuti iye parutaura hapasati pane musha here uripo ungangofanana nekutaura kwamaita kuti makuta kuti makuva agaende kunze kwemusha kana pane musha uri kuzvira kuti hazvichaita kuti pane pane mukopone basa anogara mamumusha anogara mudavaisa matanga mugambi kune makuva zvichienda kupi zvichienda uku kuzoka pachunga apa zvichienda kuseri kuota chanu hapana chungu pamusoro mambo tingaswerongoswera tichitenderera zvedu mambo nyaya iripo ndeyekuti zvamataura kuti zvone tichitsvaga kumwe kwekuisa vanhu tichaita sekudaro apa taakusiyana navo ndo zvandakuona zvekuita kuti isusu tigarisane zvakanaka asi ndoda kuti ndipindure pari kutaura amaiva pekutanzi inini ndapedza kutengesa nzvimbo kumusha handina kana nzvimbo 1 yandakambotengesa vari kutaura zvekuti zvipapapwa richi zvacho nezvozvozora regedza ndichitsanangura mambo kana uri sabhuku dambokuzayanamai kana uri sabhuku zvinhu zvinomboenda kuna sabhuku but chinoitika munhu ane musha wake ari kwenyu fanike kwenyu tinotoziva vese ivavava vari kutaura ivavava
notovaziva maya mara tichizotaura zvisina basa manzwa vandombe dzavo dzavanadzo muno dzavakatotengesa manzwa aiwa hama tisate kuti titaure zvisina basa mani isusu mafambira nyaya iyi handitika kana pane achitengesa anenge atengeserwa wacho nemunoziva muchiita sechitimangana but tatikuedza kutaura ndechekuti imimi mochinogarisana mune zvakaita seakanaka ini chatiri kuda choti muri kuti muri sekuru nemuzukuru ukama hwenyu ngaurambe hwakaita sei kwete kuti hudikiritwe nezvinhu zvinangana nebasa resi maona but sekuchangamire ndo pamusori ana sekuru vangu vanyanya mujairira kwani vanyanya changamire ndosaka mambo vachamzotaura zvavo chinoitika pamaitotengeserana peuisa mabhoo mukuradza kuti maiwindirana zvakanaka ine ndakatosiya makuva avo ekufe yekuti vavigani but kujairira kwacho vanyanya changamire ana sekuru vanyanya onyarara aiwa taurai changamire wezikatikona mukuda kutaura mabhoko kutambokupai nguva mwadai mambenda madhana sekuru enyu anotyise mwataura kuti ana sekuru anzwisisa vanhu vacho changamire ava saka tadaa kutaura ana atidziwa hapana panombeta matare vanhu vanenge vafa handitiva okuti pamwe mungakweti makaisa vanhu vese panzvimbo 1 vachange vachiita matare vachiita sei handiti munhu anenge atofa atoita sei afa kana aida kudzoka mumusha anongodzoka wedha mawiga pasi pemvura kana kuti manomiga mugomo kana kuti manomiga pano handiti chakungodiwa kuti pamuchange masarudza kuti ndo pamakuisa makuva enyu kana muda kuisa kana angava matombo unongonoisa ikoko uku kana mamusati maisa matombo makutokumbira varidzira papi peipapo because kana makatonobvisa waya yatomhosva yekutobvisa waya unless kana matopuwa tsamba kubva kwamajor street isusu hatikwanise kukupai tsamba yeeviction order nemakutoipuwa kuti makutoiaplya kwamajor street kuti dada anobvisa zvakati saka makaona paitika zvaizvozvo marambirwo shandisai chanel yakanaka endai kwaedmin ngati kwamambo mambo tine zvataida kuita tatikumbirawo kuti tiita sei mutitaurire nevanhu ava tinotaura nava tike twakamboma moyo ende chimwe chinoitika mwakawana mwakaita kanenge kakushaya munoita maagenest futi ipapo saka izvozvo hatiri kuti zvinhu zvakadaro zviita sei saka ndofunga mambo ibvara itada kuti iwo uri muyouth tinosvika wakafana nemapoliticians hamunyarari tati tatopedza mupesi wangu magona ndiasinganzwisise nyarara ndiasinganzwisise aranda vambonyarara nyarara chitaura waenda ndoda kuti matitsvage handiti kumwe handiti asi at the same time tichazowana here mukana wekuti takuda kuita zvatinoda kuti vana voko vabvuva pa nekuti hapana gate ingwa ndataura takuziva kuti mamusina pfungwa dzekuda kuva makuva ndii mada kuva makuva noti maya kudara ndii because madai makarova makuva enyu kudhara miraachipedzisa kuta sei hatikarambe kuti ndinetsa ingwa nditataura kuti kana pane zvamuda kuita munonovakumbira kana varamba tosaka mambo varipo kana tehedimeni varipo kuti izoni mambo tine zvatoda kuita asi tarambidzwa tichitochitaura navo asi kwete kuti makangofunga uda kuti matenga karwa kenyu mada kuti kuda kuvafidzisa pakuti evitenda ningirinaasisaonbira udzangu ona tudati zvinhu zvinyatsoita tatikuda kuti ndimasabhuku kana uri sabhuku kana kuti mambo unosangana navanhu vakasiyana siyana ende sabhuku ndisabhuku wemunhu wese wega ane mari hana mari imbavha muroi whatever ende sabhuku haana kuti akamiririra bato ripi anongotonga nyaya yake senyaya haana kuti anotaridza kuti inzwe yebato anongotonga nyaya senyaya saka imimi pamwe pandinomusati kana ndiri sabhuku zvandataura ndo zvinofanira kuita sei kuitwa zvimwe chete nemadzimambo hapana panomboti kana ndiri mambo ndinofanira kuti ngandidai maona munhu anoremekedzwa muvhileji
nongadai vakaita kukumbira sasabhu kuti vakanozvityora ava vaitonyara kuti munhu hata sei azvityora but akanoitawo zvechindimba zvokuti kana kuti zvinoita mangirikeni izvezvi ivo vanobvada kuratidza simba kuti vanaki nekuti ndepavo vane simba racho nekuti vanenge pari pavo saka kuzvityora hapana chaunobva ndo pane nyaya kuzvityora kuti zviita mwana mudoko ona asi uchizvako kuti muhombe ona saka iyi ndofunga nyaya yapere mambo akuti ivhara nyaya kuti munogarisana mune zvakaita sei mune zvakanaka atifunge tichanzwa nyaya dzemakuwa dzichiva kuti kuno siyai vanhu vazorore vari kwavari mambo aiwa kana ndandisuda kutaura nauyi mama ndandoda kungokomekedza munhu kuti kuya vakaita muno kudare aiwa zvakanaka imama wakanonoka kukomekedza mambo ndovakomekedza aiwa zvakanaka imama kune imwe kuti nyaya ikaita kupinda kana makapa munhu imowo makapuwana munofana kuziva sabhu munhu muhombe kwamuri kuri kuremekedzera ndoni chinhu chikuru chatikukumbisa nemaenda munogara zvakanaka iwewe sabhu ukazviti ndini mukuru ubwada kuti adhesi vakuru vakati bheni guru peta muswiriri ndituvakutya ndikuti kana vaenda inogara zvakanaka one chimwe chandikukumbiritsa mazabhuku kana mune vamwe varimo nyaya yokutengesa ichimboiregerai hamuzizive uyezve zvimwe komishina irimo vanhu vangonokuponesa kuti zabhuku ndingatengesa nzvimbo yakauya ichioneka unonosvika jeri land haisi yasabhuku land haisi yamambo land haisi yekanzuru vandamunzwa ndikanzuru iri uyachitengera munhu land is for the state saka wakatengesa wakamhangarira unosungwa panenge miyo wachindotoinini uchindotoinanzira ndobasa renyu kutengesa nzuru iwe kana usina kutengesa zvivakomakuesana like uyoyo vaite aidzika kuti mari nana maiki vachawirirana nhasi maiki abviswa pausabhuku akadzoka saka ndikukuita kuti aikona ivesa saka ndakukuita mabva pano vazonoinibatanai muri vanhu vamwe chete muwirirani muri vanhu vamwe chete imowo baba mamunhu kuri mimi unofana kuita kuti vana vadi mudzidzise vana usati mwana akaita tohadati zvakaita ayo hatiite izvi unofana kuona zvekutaurwa nemwana zvine zvakanaka zvekanhu zvakaita kadai zviri zvakatonaka munotomutsita kuti aiwa taura nenyu vanhu tatenda mama yawo hanzi lopendidzivana nomumati Yes, Madi. Amba nedu iri kukura even macapacity ema-installation atiri kuita atori very big. Ngoda pakwakunaya tinombomhanya patishawasha apa. Tinoita a solar installation ye 8 kVA. This installation, what is so peculiar about it is kuti inosimudza nema aircon
vanhu hobhoma musingazivi kuti masolar anotoita kuti aircon itenderere mumba, but with 8 kVA unosimudza nema-aircon. But kune mamwe futi ma6 ma4 ma3 anenge achienderana nebudget rako nekuti unogara kupi, whether uri kubudiriro kana uri kuchishawasha hills, we can cater for everything that you need. Saka tosangana kumberi ikoko.